Hot topic yetu alalelani. Hi 3 to 6 Express. I am a lady aged 62. I have 3 sons. 2 of my sons are married. The last born is still at school. Before I met their father, he was married. Baba ava ndakavagadzirisa kuna sekuru vangu vanoita zvemushonga, which is how he left his first wife and child. But I made sure kuti anochengeta mwana wake. And taitowirirana nemwana wacho. Asi na amai vake taisatoonana. I remember a long time ago ndisati ndane vana, she confronted me and asked why I decided to destroy her marriage. Ndakakumbira ruregerero. Asi mashoko avakanditaurira andino remember vakati uchanditsvaga one day. My hot topic is my sons that are married are failing to have children. My first one has been married for 6 years and the second one for 2.5 years, but still no child. Ndinotoshuvira kuona tuvazukuru twangu ndichiri mupenyu. Mwana wangu mukuru anoenda kumachechi echiprofita. Hanzi muprofita akamuudza kuti ndini ndakazvikonzeresa. Vana vangu vakauya vachindibvunza kuti zvigadziriswe. Ndikavaudza kuti ini ndinofunga kuti ndakabatirwa mushonga nemukadzi wekutanga wababa venyu. Vakatozvinzwisisa, asi handina kukwanisa kutaura chokwadi changu chese. I decided to take matters into my own hands and deal nesituation iyi in secret. Ndakaenda kuneimwe n'anga yakandiudza kuti I need to look for the first wife wemurume wangu, nekuti ndiye akanondigadzirisa. Akagadzirisa kuti vana vangu vasabare kusvika ndareurura about mishonga yandakamubatira. Ndakaudzwa kuti ndiye ega anokwanisa kuzvigadzirisa. Zvino dambudziko riripo. Mukadzi uyu akashaya last year and I became a mother figure to my husband's first child. I do want to fix everything discreetly, but for that to happen, I have to confess, which will destroy all my relationships, and I am not ready for that. At the same time, vana vangu vanoda vana, ndinoda vazukuru. Vedare, ndibatsirei, ndoita sei, ndongosiya zvakadaro here, because kureurura, kuri kundiremera. Ndiyo hot topic yangu. You hot topic yetu Tammy namhla. Yeah, it is. I think. It's something else. I would love to find out from you. What are your thoughts? What are your views? With regards to today's hot topic. And remember, you can call in, text, and also send voice notes, and we get to find out what do you think, could be the solution to the issue at hand. I think in summary, this lady, a case by I think the previous woman. Kuti vana vake ngavasa any kids, and now this thing came out when one of their kids pakaenda kuchurch, and then now the thing is now she's wondering if she should confess or take matters into her own hands again. And all you gotta do is call us on 0772 162 651. Let's find out, what do you think could be the issue into this situation? All right, so it is just 19 minutes before we get to 6 o'clock, and we are now in our hot topic. Do not forget, you are thrown side familiar. Hello, how are you? We're doing fine, sir, and I just hope you are too. I'm good, thanks. Great. You can go ahead. I just want to make a contribution there. Yes, feel free, sir. You know what? In any personal, I believe with the even the Bible says so. So what the do is, I know she's guilty of what she did in the past, and also this lady that she did, she's no more. She needs to sit down with Vanavake and confess to her kids. Yeah. I truly believe that if these guys they pray, they find a solution kunamari directly, because even the Bible says kuti zamazi baba yenyu azvi affect vana, and the vana azvi affect mazibaba. There is no any case that would proceed to the kids.
vana vanofanira kunyatsotsvaga solution yavo vega zvisinei namai vavo, because ukona tichika even there are so many things that our parents avakatadza zvinhu zvatisingatombozive, but they don't affect us in any way. She is just feeling guilt for nothing. Probably there are other issues. Probably it's even scientific or biological. These kids, they should divorce their issues from their mother's problem and find the solution on their own. That's my contribution. I think they should just find their own solution. Right. Thank you so much for calling and thank you for your contribution, Baba. Cool, Baba. Lovely. Panenya irukutaurwa kuti the kids should look for their own solution. But I think when they went to church, the solution was pointed to be of maternal origin. Yes. So this is why the kids went back kuna mama. Kuda kunzwisa kuti zvinofamba sei. But amaya vana kuzobuda pachena, vana kutaura nyaya yeso yakafamba sei. Accused the former wife of kubata Mishonga. Right. And then someone is coming on to say, there is no way a prayer will help in this issue. Mushonga akashaya nemishonga vana ngavafamba fambe. I don't know what you think, but we can continue to weigh on this topic together. You are thrown Star FM. Hello. Hello, Baba. Iri ndinofara mukuru wanga amenoti memorise. Mushe ndinoitwa ukatipinda kuna Mount Pleasant. All right. Munokwanisa kuendera mberi nemono Baba. My contribution is apa kwanisi kutongeka nyaya iyo amai vachitadza kupupura. Vakangopupura zvobva zvabuda zvakanaka ka. Okay, ndiri kunzwa pamuri kutaura Baba. You can go ahead. Because vakangopupura chete ndokuti vana vavo zvikwanise kuendeka, because vari kuti kupupura chete kuti vataure chokwadi havasi kuda kutaura chokwadi. Vakataura chokwadi vana vavo vanokwanisa kuita vana. All right. So mushonga uripo panapa ndwengoti ngaangoreurura chete, ngaangotaura zvakaitika. Straight point, no straight point, because vakasadaro kapanaka kwati kuenda. All right, maita basa. Thank you for calling us. Okay, well. Lovely. Someone is coming on to say, which Bible is the previous caller reading? Because Deuteronomy 5 verse 9 to 10 and Lamentations 5 verse 7 says that you will bear the consequences of your forefathers' sins. She must just confess. Someone says you reap what you sow. If you genuinely want your children to have their children, just confess. Your relationship will be damned. A whole lineage can't be wiped out because you chose to be foolish and deal with witchcraft. You broke the home of the first wife. Yours will be broken likewise. You reap what you sow. And I think ngatomboenda kuma doctors first. Vana vamboongororwa tuone kuti what is going on. I am in the same situation, but atina yedu kuenda kunofamba asi my doctors said my tubes are blocked, and also varume ngavaitwe ma sperm count and see the results. Vakadzi ngavatariswe my tubes. And these are some of the predictions that are coming in on zero, not like predictions, but your contributions on 0772 162 651. Sup Tammy, sup Saki, how's it going? I'm sorry, but for this lady the only option itongoripa akutongoenda kumusha kwemukadzi wekutanga akashaya. Utongonoudza vabereki vemukadzi wekushaya kuti ndozviripo zvotaurwa pachena. Vabereki wobva wafambira nyaya yemwana wavo kuti asunungure mwoyo sezvo asisika. Zvotaurwa pachena, vabereki vemufi varipo. Otherwise, this is going to be a done deal until they're dead. Vese, vana vese nevamai vacho. So the only option that's this, ngaende kumusha kwemukadzi mufi. After that, unoona vabereki kana vanenge varipo vacho kana kuti sekuru vehama yemufi vanosara varipo, otaura nyaya yake sezvaiva. Zvitongori pachena. Ndokuti zvitongosununguka kana achiripa oripiswa. That's the plan. All right, so I do see that most of you are coming on to say, Aiwa, kureurura in this case is the only solution. And I do appreciate kuti kureurura is the solution. I think the question that I was going to ask and that I was wondering, good, anoreurura kunani, kune hama dzake, kune vana vake, or kune hama dzemukadzi waakabatira mushonga. And I think we are slowly getting there, trying to find the best way and the most possible solution into this issue. Someone is coming to say, the same way she got her hands dirty to get the man,
ngavachingoreurura to get the grandkids. The way it was noted is the same way it will be undone. Thank you so much for your contribution. You are through Star Femilo. Hello, Zirizai. Aiwa, ndinofara mkuru wangu yendera mberi nemono. Ini ndonoti munhu akafambira nyaya mukadzi akashaya wekoyo akatofa kuti akatorura hazvina condition yekunzi munhu akanzi anorerura zvozosunungura but mukadzi ndiye anosunungura akafa akatofa kudhara. Saka vanofanira kuti zvaitora nemupesabva kufonaya kuti ngavatoende kuna vabereki vemufi votonotaura ikoko vozvapera nyaya kureurira chiteka hazvichinje chinhu because munhu akaroya kuti akafa akambofambira nyaya dzekuti vana vachayemberekwa. Thank you so much, Baba, for calling. You are through Star Femilo. I think I'll just kindly ask you if you are going to be calling us on Star FM. Please kindly make sure that you have, your volume set of your radio. Your radio set also on very minimal, or if it can take chito dzima radio yacho ngotaura neso zongobatiza uchinza omuono yemwe vanhu. And then someone says pana zvekuita, it is just done, and all you have to do is rip what you saw, anzi ndiye wakatanga saka chiona zvawakapinza vamwe. And this is what the other person is coming on to say. You are through Star Femilo. Hello, can you listen? Aiwa, ndinofara hangu baba imi murise. Good one. Ndikadataura zvekuti wanoita sei. Ndovangoti masituations akafanana aya in life. Pana panangori coincidence. Ndikuona maverenga iri kwautopika. Ndikuona iri vane good example of coincidence. A bad person akaita zvaakaita in life, then zvozoitikawo kuti muupenyu unozosangana nemahardware akafanana neyayayo. Vasangana navo timhuri yari rakutaura richiprofita rinonongedza vanhu vakuru vari mumusha and so forth. Ndobva rangotaura zvakataura. Iwewe uri kunongedzwa wagara uine zvako zvaunoziva zvinotyisa zvawakamboita zvaunoziva kuti ndakazviita ende munhu wese bose achiita chinhu chakaipa andoziva kuti chakaipa handiti. Saka then pazvinotaurika iwewe concluda ndo zviya fine. Panapa pari kutaurwa nenyaya yekuti pana vamwe vanhu vambotaura kuti murume vana vavo ngavaadvise first vamboende kumamen clinic. It's very important. However, iyi nyaya yavakaita iyi weda vana vavo dai vazvara kana kwatotanga nhasi zviri kunzwa kuti vana vavo vakadzi vavana vavo vapregnant vane mimba. Tiunga since nyaya iyi vari kunzwisisa kuti vakakanganisa yatozoita kuti vanyorerwe topinza vachida pachena ngavaende vachindokunda regere kunonha vakanganisira vega vakafa but havana. Ende when I say ngavaende, I'm not saying pachaitwa zvinhu zviri ritual zvinoita kuti vasunungurwe. Iko kutongotaura kukumbira regerero. Tikangojairira zvinhu sevanhu ngozviziva kuti kukumbira regerero kana vakakanganisa in life zvakawanda zvinoitika pakuregererwa, weda zvaitwa nenzira yakadzika kana kuti kungoregerwa naMwari. Saka vanogona kuva kutambira nenyaya maproblems vakasangana navo muupenyu yese vachanga vachingovaisa panhau iyi, but vamwe acho angorisa endisvika ari medical ngavanzwisise ipapo. But ngavakumbire regerero pane zvinhu zvavakanganisa, weda ndo zviri kukanganisa vana kana kuti zvachikangasa vana. Vanogona kukumbira regerero chene dzinongopfuura vanhu vavasiri pregnant. Very possible. Thank you so much for weighing in all your thoughts there, Baba. Thank you. Right, so it is Star FM sounding good all the time. Your thoughts, your views, your contributions on 0772 162 The biggest question is this what goes around comes back around situation, or it is a guilt conscience that is there dealing with this woman? It is Star FM sounding good all the time, and we are still weighing in on your thoughts, on your views, on your contributions on today's hot topic. Hi, Tami, Nasaki. Guys, in my contribution is whatever we do right now, very wrong, very evil, will affect our kids later on. Pana previous caller phone na baba affect vana. That's not true. It's not to affect vana. Ipa papa, you will find kuti
mai ava nevana vavo vari kuswera vachitotenderera vachitsvaga zvemukadzi uyavo yaakafa ka. Maybe she just said those words dzekuti uchanditsvaga out of bitterness, but otherwise mushonga yakatobatwa namai ava kuti vakwanise kubvisa murume uyu kumukadzi wake ndo iri kutopfukira vana. Saka mukadzi uyu asati aenda kumusha kwemukadzi uyu nekudidi zvesezvo ngatanga adzokera patrail yaakafamba naye iyo nemabatiro akaita nemhiko dzakaitwa kuti murume uyu azosiye musha wake achiuya kwaari. Pamwe ndozviri kutoafekta vana tisati tatomboenda kune mufi. Whatever we do right now will affect our kids, guys. Tisanyeperana tichiti hanzi hazviafekte vana. Yeah, thank you so much for your contribution. And remember, the lines are open for you to use 0772-162-651. That's our number that you can call us on. And I'm seeing a message. Now let's look for a solution. Does she have to go the spiritual way, which is going to church? I don't know what can be done in this one. You are through Star FM. Hello. Hello, Masquerade. Aiwa, to square, is this a minute, Masquerade? Aiwa, to square. I just want to put a contribution. Yeah, Munoamari, and Dakupixan about Tanga for now, and I also want to second about place of town. Yeah. Thank you for the chances. Zakaitwa na wabereka zafekte wana. Shoko ramwari rinotara kuti chakasungwa pano pasi nekudenga chakasunga nditika. Saka mai avo kana uchizwa kuti vakasiyawo mashoko namai avo kuti vana vako havazobati vana nekuda kuti wakatina murume wangu zviri kutorarama, mashoko aya ari kutorarama. Saka mai avo vanofanira kutoreurura, yes, confess. Vanofanira kuenda kuhama dzemukadzi uyu akashayika unotaura zvawakaita. Whatever kana iri mushongana chiri zvawakabata vanofanira kunoreurura kuhama dzemukadzi akafa uyu. Hama dzemukadzi anzochaziva zvatichaita. Vanotonde mashoko vanototaura kuripesa mashoko akataurwa aya hapambodi mushonga kana chi vana vaya vanotosunungurwa and that will work. Thank you so much for your contribution, Mama. Kune mvunzo ruya uti do they need to go to another nganga ere kana kuti ngavango namata zvingopera maybe zvichi tedzerana nekureurura? Hatikwanisi kuparadza zvinhu zviri physical nespiritual handiti. Yeah. Zvakatoitwa physical zvinopedzwa nezviri physical munhu waMwari. Kana pakatotaurwa mashoko panofanira kutorwa kuti mashoko kuti zvipere. Because pakataurwa mashoko kuti vana vako havasi vana nditi. Yeah. Saka vanhu hama dzemukadzi iya dzakatosiya dzaudzwa mashoko dzinotodziziya. Uye anofanira kunoreurura otoripiswa kana pakuripa ipapo hama dzicharipesa mashoko ndidzo kuti vana havazobate vana. Hapadi n'anga kana mweya ipo paya. Yeah. Wasanyepera kuti panofaswa kana kuti panonamatwa zvinhu zvinotopedzwa nemashoko. Amashoko akataurwa anofanira kuripesa nemashoko. All right. Thank you so much for your contribution, Mama. So it is Star FM sounding good all the time, and it has been today's hot topic. And for those that would love to read the Bible, check on Ezekiel 18, and then you'll understand. I think it was said by the first caller. Ladies and gentlemen, welcome to 3 to 6 Express.